madoka chiri watetekeri tikutambire kunhaudzo manhoko dzozuva rechitatu mwedzi uno wachiwabvu. Nyasi pasi rese ranga riri kupemberera zuva rekufanira kusununguka vanakadzitape nokuita basa ravo rinozivikanwa pachirungu kuti World Press Freedom Day. Tinoimba kuti kwedu uno wacharamba wachigoitawo kuti tigowa wakasununguka mukuita basa redu ri. Munhau Nyasi, hurumende yaita pokare zvokuti ndiyo ichagobhadhara chikwereti kuzvipa musengwa wechikwereti kukambani yanzi Luxaflow Roses. Pai kambani yagopuwa chikwereti chomari yokuAmerica inoita zviuru 950 nobhangiro CBZ. Apa hurumende yagoti iyo ndiyo ichagobhadhara zvizvawa zvokuNetherlands ndizvo zvinoreva zviri waridzi zvokambani iyi. Pakanyangara pamabiyango heno tichagoona kana wakagoibenhudza mari iyi. Sangano rinoira kodzero dzevanhu reZimbabwe Lawyers for Human Rights ratiro Nyasi raenda kuomirira mumwe munhu ari mubato reZANU-PF kuchinhoi anga ari kunzi anomhosva yokurerutsa uremu hwomutungamiri wenyika. Idi pakanyangara tinoimba kuti anogoponawo pachikirimbanichi. Gurukota rozvinoitika munyika kazembe kazembe Nyasi ranga riri kupwita riri kuti vanhu vakuda kutoita kuti vanhadzirise kuti vanhu vagone kutsvaka kuti wapuwe mapasipoti padande mutande. Izvi zvinotorwadza kuti wari kutinyepera kudari nokuti wakabva kubudisa makunokuno yano kuti mari yomapasipoti yapo asi iwo wari kuda kutambira chete womari yakawanditsa. Izvi zvinotorwadza nokuti zvinoramba zvichidzosera vanhu mumashure. Baiwa Mnangagwa watomirira pokare kuti wapinde musarudzo nokutoti wari kutoti iwo ndiwo wakaita kuti kureke kuigweta dambudziko rochizodziwa mupengo rakakuritsa kuita sezviri kuita kune dzimwe nyika dzakaita sana India nedzekuEurope. Izvi zvinotorwadza mabiyangu kuti vanofunga kuti iwo ndiwo wegani wakazvikonesa kuizviita izvi, asi vanhu vazhinji ipapa wakatosaya upenyu pabodzipo nokugwarashiwa mararamiro avanga vajaira kuita munyaya yodziwa mupengori. Idi heno apa kwai gore ra2023 wachamisana wabiti vanogona kunge wasipawo panyaya dzokuvhota kana vanhu veZANU-PF wakakona kuisa bumbiro romutemo kuti wachinjiridze waise kuti anenge akumbira zvirango zvoupfumi zvakanangana nawo abisiwe pakuvhoterwa kuti atungamire munyika. Heno mabiyangu ticharamba tichogoringa kunoira tsvimbo nodohwe. Wakanyora bvunzo danho rakandodaro wanzi kwai zvakabuda musarudzodzo zvaburika muNyasi. Kwai zvakabuda musarudzodzo zvaburika apawo vanhu vakapasa zvidzidzo 5 panozvawainyora kwai waderera nozvikamu 6 kubva muzana. Apawo vanhu vakanyora pachezvavo waderera nozvikamu 10 kubva muzana. Dambudzikori kwai inyaya yodziwa mupengo. Heno kana chiri chokwadi chega. Kanzuro yeguta reHarare Nyasi yanyadzisa apo yagoti iyo iri kuita basa rekuenda kuobvisa ivhu riri kutengesiwa nevanhu vari kutengesa jecha. Kwai waenda kukura jechari wachiti wari kuda kuti wachenese munzvimbo dziri kutengesewa jechari, asi vanhu vabva wabvunza kuti kohokonai kana kuri kutakura manyara munenge muchiti muribe mafutawo dzimotika kana dzimotikadzo, asi kana zvazvokuita zvokuparadza upenyu hwevanhu munotoita kuita kubudirwa chaiko. Heno mabiyangu asi zvinonyadzisa. Tiri panyaya dzomanyaradzi, Jacob Ngarivume ati mangwana ari kuenderera mberi nokuenda kurakura manyara ari mumadhapi. Kwai ari kuda kugoenda asi aribe kana zvokutya nokutoti chero chinenge chauya. Heno mabiyangu kana azvipira, asi nokuti mapurisa kwai anga amurambidza achiti anenge akaisa zvinhu zvobato rache ro31 July movement. Heno kuti zvichagobudirira chere. Pashoni Java anozviti ndiye muprofita kwai ndiye aitiwa mutevedzeri womutungamiri weAffirmative Action Group. Idi gore rino aiwa tiri kuramba tichindoonesiwa zvizvino. Kwai vanoita zvokusenga zvinhu kubidza kubva South Africa vanozikana nozita rokuti Malaicha. Kwai wakuita kungwenda kureketa kuno nokuti
vanotekaira mariyo hurumende yozimura wagotiwo wachagoda kutora motika dziri kufambisa zvinhu zvinenge zviribe kubhadharwa mari yomutero. Idi hwendo huno pakanyangaritsa. Vafundi wokuSouth Sudan wanga vari wakabatirwa mapepa avo kuti wakafunda munyika nokuti hurumende yavo inge iribe kuvabhadhara mari, kwai vachagopuwa mapepa nohurumende. Kwai hurumende mbiri idzi dzagobvumirana kuti dzigovapa mapepa aya. Tinofara nazvo izvi. Tiri ngedu dzopasire semabiyangu. Kwai South Africa wagotambira kamushonga kodziwa mupengo kanobva kuPfizer kanosvika zviuru 325. Toramba tichivatenda. Iko kuSouth Africa pokare kwagwarashiwa wanoshayira zvikopokopo wairi kunzvimbo yoDurban paribagoziva kuti zvii zvanyatsa kuitika. KuMalawi kwai kwagopuwa zvinhu zvokuseenzesa kumapurisa zvinoita mari yokuMalawi inosvika mamiliyoni 200 chaiwo kubva kuChina. Wapuwa mboma nozvimwe bhutsu pamwepo nozvivhara mabara zvakati wande wande. Kwai mutungamiri wehurumende yeSomalia agoti akubvuma kuti areke kugoingidzira kugara kwache muhofisi paribe kuitiwa sarudzo. Toramba tichitenda izvi tichiti pamberi nokutambira pfungwa dzevanhu. KuColombia kwai vanhu vari kuita zvokuratidzira kureketa kuno vari kuti vari kudaba zvinhu zvokubhadhara mari yomutero nokuti mariyo iri kuramba ichindobiwa novakuru vehurumende. Toimba kuti izvi zvichagopfachukirawo kwese kwese kune vanenge vachibiwa mari idzi. Kumutambo wekiriketi kuIndia kwai mutambo yavo yeIndian Premier League pari zvino yaita kumisidzana nochirwere chodziwa mupengo zvokutoti heno kana ikagoramba ichienderera mberi nokuti vazhinji vari kugosha kureketa kuno vamwe vabatiwawo nechirwere ichi zvokutoti zvaakuvhundutsa. Tiri ipapo mabiyangu togumira pano kwanyasi. Ndini wenyu Mhandiwe Onhau.